A grim human rights crisis unfolds in Mozambique. Pane chitiko chinorwadza chabata vanhu vachiona kuti vakomana maarmy forces vanouya vachiabusa macitizens emunyika yemumozambique. Ivo vagara maforces acho ari mamozambicans vachifosa vanhu kuti vakambaire sezvamuri kuona mapictures umo. Chitiko chinyaso kuonekwa kunzi aiwa vakomana vana Daniel Chapo kana zviri izvo zvawakapindira aiwa on power kuti abuse macitizens aiwa they must be fired. Sinapenda mashuka mudanyikwa pana upload wa subscribe or like or turn on the bell icon. Tipita hapana papa the most brutal act iri kuitika Mozambique mudanyikwa muchinzi. This social media video exposes the most brutal face of the Mozambican police. While the date and location remain unclear, it appears that these individuals are being taken for execution. We have been relentlessly exposing death squads, summary executions of young people, and the chilling discovery of mass graves, believed to contain victims exterminated by this death squad. Mozambique is currently experiencing its worst human rights crisis since the establishment of its democratic regime in 1994. The scale of violence and repression is unprecedented, and the silence surrounding these atrocities is deafening. It is crucial to bring global attention to these grave violations and demand accountability. Together, we must stand for justice, dignity, and the protection of human rights in Mozambique. Tomashukana mudaito kwa pana baba yendo ya Adrian Novunga. Wamuri kuona pana this professor ari kushitara achiti aiwa asa zvakamboitika kubva nyika yeMozambique ichiwana independence, but zviri kuitika izvi zvinofanira kumiririrwa aiwa nema-human rights defenders. Tunoona kuti Mozambique irimo the Southern African Development Community inonzi SADC, but hapana kana any word inouya ichiiswa nevakomana muthe SADC block kuti vastope all this. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.